nechekutaura mambo. Nyaya iyi yakaunzwa kuno yakamboripotwa uri musi wa 19 February kwaSabhuku Fundo. Yaripotwa musi wa 19 February. Samanisa kwaya kumba kwangu musi wa 19. Musi wa 20 Sabhuku Fundo ndobva vanyorera tsamba vandifonera in fact. Vakati dare rako rariko mangwana musi wa 21 February. Saka dare riri hakusisina. Vakuwithdraw case yavo vati titaurirane private. Isusu maSabhuku tiripo. Vakanga withdraw ndevapi? Dorika period. Yes. So ndobva ndanzi ngatisanganei kumba kwaSabhuku Boma musi wa 21. Saka kwiri yako iri kuti kwiri yangu ndikuti patakatangira kana kuti ngozi ndakati last week wanga uripo kai. Yes. Ndakati nini ndataura izitako yazopa judgment. Yes. Saka unoda kutidzosera here kumashure. Mamwe ndokumbira kudzosera kumashure mbicha. Kuti titange futi. Ndoda kuti muone nyaya yacho yese. Bozi mhosva dzandikupomerwa handina. Rega titange kuti musoro nyaya yedu ndokuti Dorika Period akaripota kuno kuti iwewe Tembo iwewe wakadanana naye iye aine murume wake ukabva wazodanana nemwana wacho zvekare panguva imwe chete iyoyo. Ndo nyaya yawakaripoterwa naDorika Period. So tichiongorora tichifamba nayo takawerengeza zvese izvi tikazvitaura tikati regai tisiye kuti next week tizotaura nezvayo nyaya iyoyo kuri nhasi. Chandinoda kutaura ndechekuti iwe Dorika iwewe pamutemo wedu unozviziva here kuti mukadzi womunhu haafanirwe kuvhevwa? Kusei wakavhevwa iwe une murume wako? Right. Saka iwe une mhosva iwewe yekuvhevwa wakaroorwa. Ndare medu hatibvumi izvozvo. Hamene kuti maSabhuku vanga varipo svondo rakapera ndimune vana. Dorika Period ndiye akaripota kuno. Asi akaripota iye aine mhosva yekudanana nemunhu iye aine murume. Adanana nemunhu aine murume akazonzwa iye kuti mwana wake futi anodanana futi nechi nemunhu mumwe chete. Ndokurwadziwa kwaakaitwa kuti wadanana neni sei iwe uchidanana futi nechi nemwana. But zvese hazvisi pamutemo kaizvi. Mapaona maSabhuku? Uyo afanana nemunhu aba handiti ari kuba obva asanganawo futi nemumwe achiita the same obva arwadziwa kuti uri kuba sei iye achibawo. Munoiti kudii maSabhuku? Ndimune vana ka? Uyo Dorika akavhevhewa iye achiziva kuti ano murume wake. Azorwadziwa nokuti mwana aona kuti mwanawo ari kudanana nouyu. Ndo zvamusimudza kuti auye kudai. Zvekutoti dei mwana asina kudanana nouyu haasaiuya kudai. Right. Ndo zvazviri kutaura. Ichokwadi. Saka ane mhosva. Right. Pamusoro ekushuru. Nyaya iyi yakuratidza kuti Isaac Tembo naDorika Period vane chinhano chavanga vasvika pakudanana kwavo, chekutoita sekuti pamwe vatove murume nemukadzi. Kana tikasvika panyaya yekuti Dorika akuti wazoitirei izvi, nekuti tikati makuna zvinoreva kuti imi baba madanana nemwana. Saka ava ndibaba vadanana nemwana ave makuna. Saka mhuri yanga yatove mhuri asi iri mhuri isiri kuonekwa payakamira. Pamusoro imamo kana chiteerera svondo rapera Dorika akanyatsotaura point blank yekuti chakandirwadza ndechekuti uyu Tembo akabata miri wangu, akabata wechi wemwana.
ndozvaakataura svondo rapera kuti ndozvakamurwadza kuti auye uzokwira dare kuti akabata miri wangu ini kuti paanobata kuti miri wechi wemwana ndomashoko akataura svondo rapera. pamusoro ndoda kudzoka kumashure ndizvo pandiri kudzoka kumashure ndepekuti sekubvunza kwamakaita svondo rapera pane nyaya yakatongwa nemasabhuku maviri ndizvo sabhuku taranja nasabhuku vhuno ndizvo kusvika kuti izosvika kudare kunoku ndizvo nyaya yakazomira pakuti mudzimai waIsaac ataura kuti inini ndakambobhadhara something kudare ndichinzi ndakanyepa ndizvo ka amai vakaripota vachitaura ivo kuti no, Isaac anga akatanga kudanana nemwana wangu zvinove zvinonzi zvakabuda mudare vamwe sabhuku. So ndopandaiti dzimwe nguva sabhuku vakambobata nyaya iyi vakaklarifaya kuti ivo sabhuku taranja vakamboita nyaya iyi, ivo vaitonga nyaya vachitonga part ipi nenyaya iyo kusvika kuti mudzimai abhadhari achinzi aya ataura zvisirizvo zvinova zvaakazvitaura kuti nhasi yazodai so, asi kumashure nyaya iyi yanga yanzi ndanga ndanzi ndataura manyepo ekuti murume wangu anodanana naamai avo. Saka ndaikumbira kuti sabhuku vangotaura ukapati kavakatonga ivo kuti ivo vakatonga vachiti zvatiri kutaura nhasi here kana kuti nekuti nyaya inenge yafamba pakati wandei. Maita zvakanaka sabhuku, tisati tavapa toda kunzwa zviri kubva muromo mevanhu direct zvedare tichabvunza, asi chandiri kuda ava mai achiapa mukana kutaurawo futi pati kuti vakabhadhara chii kuna Dorika anova ndiye aripota, vakabhadhara chii Dorika akavatorera murume wavo. Tichasvika kweseko, but panapa ndiri kuda kunzwa mashoko direct to the case. Andidika nemaonero amuri kuita makurukota angu kuti nyika yakutsva. Anditi verenge zvainyaya iyi tisati ndaipa mutongo kuti Dorika akauya akaripota mudare mangu kuti ndabatikana mambo nenyaya yekuti uyu wadanana neni, wadanana nemwana wangu. Ndo pane nyaya yandiri kuti tiongorore sedare kuti ko iye kumbodanana kwaakaita nemurume uyu iye aine murume wake kuri pamutemo here zvaazoripotera vamwe. She is the complainant mudare rangu, but iye akaita the same zvakaitwa futi chii. Right, tabva ipapo kune nyaya yamanzwa yanga ichitaurwa nezvaye. Mukadzi wechikomba pavakaenda kudare pasina umbo wakabuda uyu wazobuda nhasi mudare rangu wokuti Dorika abvume kuti ndiye aidanana nemurume. Akaramba kumatare uko, akaramba Dorika uko kumasabhuku kuti iwewe uri kundinenera saka ndibhadhare. Saka Dorika akabhadhara. Ukunzwa imwe nyaya futi, abhadharwa muridzi womurume ari pano ndiye akabhadhariswa kuti kundipomera. Svondo rakapera muridzi womurume akanzwa Dorika achibvuma kuti ndakadanana naye. Imwe mhosa futi iyo. Asi uko akaripisa munhu. Murume wacho aripo waDorika ari pano. Saka zvandiri kuda panapa, munhu wandanga ndichida kuti anyatsotsetsa wandisina kupa nguva yekutsetsa, muridzi chikomba. Handiti kana chikomba nokuti pane pachaitaura chichijamba jamba, ndopandanga ndichifunga kuti achati mambo inini ndakuda kuti ndimbodzoka kumashure kwakaitika nyaya iyi, achinyatsotipa maitikiro aikaita, because reality yenyaya ndiye anayo. Handiti kana kuti tizoziva kuti chikomba ichi chaimbozvifambisa sei, because nyaya yabuda pachena iyi. Chikomba ndochaasina kunyatsotaura, ndochandanga ndichida kupa mukana
vamwe vese svondo rakapera vakataura kusvikira ndati taakuispea kuti tizoipa judgment nhasi. Mwana wako oya naye Dorika wamusiya futi right, une chekutaura here? Tsanangura tinzi kuti makadanana sei, chii chakamboitika nemukadzi womunhu? Ndaida kuti nditange kubata iyi yainzi makuna-kuna. No, kwamukavhivhara maimboziva zvemakuna-kuna imimi. Makuna-kuna ndindakataura, siyanai nawo. Ndatitaurai kuvhivhana kwamukaitana kuti zvaifamba sei. Inini pandakadanana naDorika Biriani ndingati hanga asiri mai Manyere sekutaura kwakaita iwo, handiti ndiDorika Biriani. naDorika Biriani sei wati vanga asiri mai Manyere? Ndo pandiri kuenda mama ndikutsanangura. naDorika Biriani tinoshanda tese paclinic imwechete, ivo vari health worker indiri vice chairperson. Saka tine nyaya dzakanetsa dzataingotaura mumafoni tichitaura zvebasa, nendopasita nyaya yakanetsa yangu ivo yavo ikanetsawo futi nemukuru webasa. Saka taita kuita macommunications tichiudzana nyaya dzebasa. Ndetinoona ndipo akazotishedza kwavo vanogara Kustin. Ndofunga takanosangana pajechaso tichienda saiti ribataranje takutaura nyaya dzavo ipopa nyaya dzedu tichikurukura. Mai avo inini vakanditi pari zvino inini ndinovenga chinhu chinonzi murume, nokuti murume wangu akandifumura pazere vanhu, akanditi andibata nemurume handisida kutaura zita remurume wacho zvangu, achiti akanditi andibata nemurume but taingofamba nemurume uyu but ivo vakazorwisa murume. Inini vakandifumura pazere vanhu kuti ndiri pambi. Nyaya iyi yakatomboenda kumapurisa emurume wangu nemurume iyeye, asi inini ndakazonisa nyaya yangu ajenami kuti murume anondibudira pachena kuti akandibata nechikomba ndinaye ndichita sei. Ndopavazondibudira ivo kwandiri vakandiudza kuti ndo pandakasiyana nemurume. Ndikabvunza kuti muri makasiyana nemurume sei muchigara imba imwe chete? Vakanditi tirikugara mumba imwe chete nokuda kwemwana, asi tiri kurara mumadifferent rooms. Zvadaro ndingakuti mazuva iwayo hatina kuti takadanana musi wekutanga wacho. And then she proved kwandiri vachindifonera even during the odd hours, because mazuva acho ndaishanda kunonzi kuonje, ndaigona kupinda basa na4 ndichibuda na12 kana ndopinda na12 ndichibuda na8. Saka ndikapinda na4 vaigona kutanga kana kundifonera kana ma9 10 and vari mumba. And then inini I to believe zveshuwa kuti vanhu ava vakasiyana and zveshuwa vari kurara in different rooms. Anoona ndokuzodanana kwandakaita nani naDorika Biriani. Kuti takambodanana nemumwe munhu muri kuona masambo zvinhu zviri kundirwadza chinhwani. Uyu akanzwa kuti uyu ari kukomplaina uyu, manzwa makomplainero aita aikomplaina ndakavenga chinhu chinonzi murume. Ndizoka murume wangu inini ari kuti akandibata nechii, uyu ndari kuudzwa right. Munhu akabatwa nechikomba iyeyo akazodanana naye futi uyu, chakaita chimwe chikomba chacho futi chenamba 2. Kuraidza kuti uyu zvaaitaurirwa uyu aitoyemurawo kuve chikomba futi chaamai vake, instead yekuti asolve problem yaari kupiwa kunzi iwe kwangu kwaita problem murume wangu. Ndosaka muchinzwa chiti masahwira enguva ino imhondi, masahwira ekudhara aivaka dzimba dzevanhu. Munhu aiti akaita chichemo chake aiedza nepaanogona pose kuti amugadzirire imba yake inake. Amai ava pavaitaura vaida kugadzirirwa imba yavo kuti idii inake, because vaitaura kuti murume wangu inini akandipomera kuti akandibata nechikomba. Uyu aifanira kunyatsopenengura nyaya iyi semunhu apiwa authority yokuongorora, asi ima hamuna kudanana naye here kuti handina tikusei vakazokupomerai. Otsvaga nzira dzinoita kuti mai ava vasunungurwe kuti vadzokere kuimba yani yavo, ndo zvavaisika kune uyu. But at the end of the day vadanana manje hamene kuti vaisika here uyu, asi murume here akavengiwa naamai vaya, nokuti mai ava vakavenga murume kubva pakupomerwa kwavakaitwa. Ko uyu akazova murume akanaka chiwe
vachikunda kupomerwa vaivaiva vakapomerwa navo atove chikomba futi 1 2 wataura zvakanaka mwanangu, but mumba mevanhu vagere mumba mavomo ndiani anoziva kuti ipo pai vakatorambana izvozvi ivo vari mumba mumwe chete? ndoda masabhu kuti mundiudze kuti munozviziva sei vanhu vari kunetsana varambana here? kunetsana kurambana here? same house ndiri kubuda mubhedhuru imwe chete, mukadzi wokunyepera kuti hatina kutorara tese ipo pai. unozviziva sei iwewe? unogara mumba macho makaisa kabhai nekurara noona kuti havasi kurara muimba imwe chete, havasi kurara mubhedha mumwe chete. pachivanhu chedu mukadzi kana achigara nemurume vachibuda musemuimba hapana munhu anotenderwa kutsvaga kuti varara vese here pamubhedha mumwe chete, asi tinoziva kuti vari kurara vese. handi ndizvo? naimi kwemi mukaona mwana wenyu musikana achibuda semuimba iri kubuda mukomana, musikana obva kuti hapana zvatamboita isi baba, ndizvo here kuti munopuruvha kuti zviri right? handi ndo nyaya dzamunenge muchitidzokera kumukomana wako because zvaitika mumba hapana ndii ari kuzviziva. saka uyu dhifensi yake haipo yekutaura kuti vanga vakarambana, nekuti nyaya yekurambana haizikanwe. nyarara kana ndichitaura ivo handionga wakanyarara, handionga wakanyarara chinyarara kana ini ndichitaura because zvawataura ndezvatiri kukomena pana. saka dhifensi yekuti vakarambana izvi ndoda kuinzwa kumasabhuku. sabhuku womunhu uyu ndiani? iwe wanga wakarambana nemukadzi? iwe wanga wakarambana nemurume? saka kurambana kunowanika kupi kana murume achiti kwete mukadzi achiti kwete? ndiani achaziva kuti vanhu vanga vakarambana? sabhuku vanhu ava ndiani? taranja pawakatonga nyaya iyi vanga vakarambana? vanga vasina mama vanga vasina. chinotoita kuti munhu aripoteka inyaya yekuti haana ane murume wake, handi ndizvo? ko kana ari musikana mukadziwo zvake akagara pa nyaya inowirei kumatare asina munhu, nyaya yaienderei kumatare, right? tobvapo right, ndazvinzwa zvawataura iwe. regai ndichidzokera kumukadzi wako, ndo munhu wandiri kuona wamanyanya kushungurudza serei. iwe naamai ava pamaidanana imimi maishungurudza amai ava. nawo wadzoka iwewe so wakuita kunge uri pamwe chete naye panyaya, wakuita kunge uri pamwe chete nemukadzi uyu, but wakatomushungurudza mukadzi uyu. wakamushungurudza sei? mukadzi akatanga kutaurira nyaya yemwana waamai ava, aiona mufoni mako iwe picture yemwana waamai ava. akati chii chimufoni, akafonera amai ava. handizvo zvirume iro ndozvirumuka mabhuku mangu uyu ndozvo akataura, ndokufonera amai ava kuti ndiri kuona picture yemwana wenyu mufoni yemurume wangu, ndizvo? yes, ukanovataurira ka kuti ndiri kuona picture, handizvo, yemwana wenyu mufoni yani ifoto iri kutsvagei. ava hausati waziva kuti amai ava vari kudanana nemurume wako kumashure? now mwanangu iwewe waita suspect kwete amai ava, suspect yemwana wavo, ndizvo ka? wozogara gara pozoita suspect yamai ava futi, right? wataura nyaya dzako iwe wakatongewa matare. muri kunzwa here zvandiri kutsanangura pana? ndiye muridzi womurume uyu akabva agariswa matare ndokubva hanzi hapana umbo, nokuti amai havana kudisclosa nyaya yavo kuti shuwa taidanana sezvavakaita mudare rangu. vakabva vamuti ndibhadhare wandipomera. amai ava vabhadharwa, but kuno kudare vane purufu yekuti mwana wavo futi aitora murume wevavo. ndoda kuti muteerere vana vangu nyaya yatiri kutonga pano maipira ikaita. ava vane purufu ava yekuti uyu aidanana futi nechii nemwana wavo, ndosaka vakakwira dare. but vavaviri kava vaenda pamurume uyu kuriya mwana wavo naivo, asi ava vatobhadharwa neuyu. zvino imi dare imimi ndo zvandiri kukubvunzai kuti
kwava kana vakapiwa mari vachiramba nyaya mari yavakapiwa iye iri kurevei nhasi vabvuma nyaya pamusoro zvishungu ndoda kumbobvunzawo kune matembo kana kune mamaitembo pamakatanga kuenda muchiti foto iyi mwana wenyu china nemurume wangu anditi akatanga pakudanana natembo uyu mukadzi ndamai vemwana bhiriyadhi here kana kuti mwana ndiye akatanga saka amai ndo akauya kumashure ndokuzodanana natembo uyu vachitoziva kuti mwana wavo angaita right munhu anogona kupai proof iyoyo ndeuya aiona zvinhu handiti manzwa akadari akupindurai ndiye aiona chi zvinhu ari kuti mwana ndiye akatanga kudanana nemurume wake mashure amai ndoda kungoti iwe Dorika uone nyaya wakaripota kudaro kuti ndiwo wakatoita guna wakatoenda kumukwashi mukaitarisa zvakanaka because mudare muno ichitanga kutaurwa iye Dorika akairipota imusati mauya mese akapinda nepamuri kutaura napo kuti aiwa mukadzi uyu akandiudza nyaya yepicture nemwana hani ndizvo here right ndo yaakandiudza zviri mubhuku mangu kuti mwana wenyu tsuurai mwana wenyu hani ndizvo uchiudza kawo right wati tsuurai mwana wenyu uyu hamene kuti akaifambisa sei paikaenda kumatare uko yakaenda iri yemwana here kana kuti yaDorika ndoda kunzwa imi makatonga nyaya yanga iri yaDorika here kana kuti yemwana waDorika payakauya kudare mambo pamusoro ekushungu yakauya kudare ichitaura nezvekupomerwa kwaitwa Dorika nemudzimai waIsaac right kuti ndapomerwa right ko yemwana wacho musikana haina kubatwa here mudare menyu mudare mangu yemwana yakangonzi zvishomanene asi kwekupedzisira tatopeta nyaya yakataurwa chinzi chii yakangotaurwa ichinzi uyu Isaac anogona kunge akambodanana nemwana aitaura kudaro ndiani ndidori kweiwewe nyaya yako wakairipota kunani yemwana yekudana yakanotongwa kusabhuku vhuno ari kupi right pane vanombowo here wekuti yakatongwa sei kwasabhuku vhuno pamusoro kwasabhuku vhuno mwana anenge ndiye akakwira dare achiti amai ava vari kundipomera mhosva yekudanana nemurume wavo yekuti ndakadanana nemurume wavo ko uyu akazonobvumira kupi nyaya yaiti ndangobvuma kuti zvidarike svondo rakapera idare rani rakanobvumwa nechikomba kuti ndabvuma kudare kwavhuno kudanana nemwana wacho kudare kwavhuno right mainzwa kai uyu akanobvuma akati aiwa shuwa mwana ndakadana naye asi kumashure uko izvoka right amai pasaini dzese dzaiitika idzi havana kunge vaziva kuti uyu akadanana vakangomuyemurawo sekuyemura kwakaita mwana wavo ndobva vateera futi kune mwana muarea mumwe chete imomo munondiudza here kuti amai ava vanga vasingaoni vanga vasingaoni here kuti mwana mamuvhumenzi ake ari kumuvha neuyu nokuti ava ndo komplainend weda ndo varipoti but ndiri kuti ana amai munenge musingaoni here ko orit patiri kuitonga ichinyadzisa kudai iri yemukadzi wemunhu amai toiti kudii vanobhadharwa here kukwira kwavaita vanotobhadharwa here nyaya because munhu akanganisirwa ndeuyu ava vakanganisira murume wavo ndobva vakanganisira uyu mazvinzwaka takuuya kumwana mwana akanganisira munhu wani nokuti haana kuroorwa akanganisira uyu manzwisa but handingati futi akanganisa nokuti mwana anogona kutongoroorwa akauya pachipari muri kunzwa zvati kutaura tradition yedu inobvuma kuti aroorwe auye
pachipari. Saka mwana hati mutore sekuti kune uyu akamukanganisira. Asi murume ndo anogona kunge akapara mhosva yekusataura kuti ada kuroora here mukadzi wechingani. Mainzwi andikutsanangura panapa. Which means Dorika pandakati ndauye next week ndaida kupenengura kusvika apa kuti ndiye mumhan'ari zvake mudare rangu, but ndiye munhu akakanganisa akapisa nyika ino zvokutoti kana kurara hope handina kurara naye nyaya iyi. Ndichigaya kuti ko vakadzi vakatanga kudai chiri kunzi musha chii. Baba vagera apa, amai vari kutongwa nyaya dzekuenda kuzvikomba. Mwana wofuti wavo ivava vamwe chete ari kutongwa nechikomba chimwe chete ichocho. Musha uyu wakumira uri musha uri kunzi kudini nhasi. Ndiudzei, toiti mistake here yakaitwa naDorika ko mwana wacho? Ndakabvunza murume wacho sondo rakapera akati aiwa mukadzi wangu ndinomuda. Akadaro. Pano apa ndiri kunzwa kuti kune imwe nyaya futi yechikomba. Mukanyatsoteerera zvakanaka, uyu ari kuti taitaura nyaya yechimwe chikomba, which means pane nyaya yezvikomba yakawanda kuna Dorika isiri yeuyu cheto. Ndikanyatsoteerera ndichitarisa mastatements angu munomu, nyaya yezvikomba kuna Dorika, asi uyu first uyu akatozoyemurawo kuita chikomba. Mushure mungu ataurirwa naDorika kuti ndiri kupomerwa chikomba nanini. Akatotaura zisa kuno. Vakatotakurana hanzi vakaenda kwaSabhuku. Ndimakaito pekutangisisa baba vanhu vakauya zvechokwadi. Vasingaripoteri uyu, vachiripotera mumwe. Vairipotera adzimai vavo kuti hatisi kuirana mumba. Paipanzi vakapomerwa amai ava kuti vakaonekwa vachifamba nechikomba. Ndonyaya yakauya kwangu. Ndobva ndavagadzirisa. Chisiri ichi. Ndobva ndagadzirisa baba iwe mbonyara. Hamuna kudini. Hamuna kubata munhu. Evidence inofanira kubata chinhu kuti ichi. Tobata munhu touya apa titsaura kuti wakatora mukadzi wemunhu. Yes. Asi apa baba wangu asina. Vakangu nemanyanga ariputirwe kakushungu rakazopoya zvinozobuda chete. Baba ava vakauya vachifungidzira mumwe munhu uyo zvikanzi hapana umbo dare rakabva rashaya umbozvi chokwadi, but nhasi hwapo uyo vapanzwa ka right. Saka ndati isondo rakapera ira ndaikurukura nyaya iyi tiri kuihwerengedza kuti tiende kunoipa judgment. Toda kuipa judgment nyaya iyi. Ndosaka maona ndati pindirai uko. Nhasi ndikada kutaura nyaya yokuti uyu akaita makuna-kuna. Ndiye ndikapedzera kutaura handiti. Asi akaita makuna-kuna ndiani manje? Dorika akaita makuna-kuna. Because akateera kumukomana wemwana wake. Ndochokwadi. Achiziva futi because nyaya yakatongwa iyi. Nyaya yakaripotwa iyi. Nyaya yakazevezerwa iyi. Naye mipa yaenda kumatare Dorika anga asinganzwi. Handoko anogara iyo. Ndoda kupa judgment nyaya dzedu dzakawanda panapa handiti. Saka ndiri kuti ndichapa munhu wandakupa apa wandoda kupa kekupedzisira wokutanga. Ndoda kuti utaure mbichani iwewe handiti. Murume wacho utaura kuti mbichani zvauri kufungawo handiti. Dorika wozopedzisira ndozopa judgment. Right, taura tinzwe mwanangu. Pamusoro mama. Inini zvandandichifunga pana mai ava. Ndine mashoko andinoda kungovaudza. Handikwanisi kuvapa judgment ichabva kwamuri mama. Yes. Amai manyevi, chiri mumaoko ndo chinonziregedza. Ndichikuona amai avakaramba kuti ndivati amai kwandiri. Vakanditi ndiri sisi vavo. Ndofunga tiri kudare raSubhukutaranja. Mai vakapopota zvisingaiti. Vachinditi ndingovanyepera ndikavapa nguva vakandipopotera ndikabvuma. Asi nhasi uno tiri padare kunoku kwamama. Mai ava vakadere kuti vakadanana nemurume wavo. Zvirizvo zviri kundirwadza mambo kuti mai ava vakandishungurudza nguva yakareba. Saka kune kureba kwenguva yavo vakandishungurudza. Amai manyere ndiri kuti tsvagai Mwari munamati mazvinhu. Chiri mumaoko ndochinoziregedza mwoyo menyu. Hatikwanise kuvati vachiregedza. Asi amai manyere ndinokumbira kuti muregedze zviri pamwoyo penyu. Zviregedzei zvenyu ndapota zvako. Alright, ataura shungu dzake hanzi vaende kuchechi amaya but mbona apere. Right, next murume wacho. Pamusoro wewadare. Taurisa ndichinzwa. Pamusoro wewadare. Nina hangu hamuna mashoko andakada.
Right, Dorika. Inini chakandirwadza mambo kuti tiuye kuno nechekuti inini vakatondipomera kuti ndandichizviziva kuti inini uyu aidanana nemwana wangu. Andaimbozviziva. Inini dai ndandichizviziva kuti uyu akambodanana nemwana wangu ndikadai ndisina kumubvunza murume uyu kuti nyaya iri kutaurwa nemudzimai wangu ndeyechokwadi here. Akati aiwa inini haisiriyo chokwadi nyaya yaitaurwa nemudzimai wangu inini inyaya yekuti inini wandaida mukoma womusikana kwete mwana wenyu. Mukoma womusikana dai ndanga ndichizviziva ndingadai ndisina kumbomubvunza murume uyu kuti nyaya yekutaurwa nemudzimai wako ichokwadi here kuti iwo wakambodanana nemwana wangu. Iye kwakuti aiwa mudzimai wangu hazvisiri izvo zvakaitika, wandaida mukoma womwana wenyu asi kuti hatina kuzodanana. Saka inini vanhu chakazonyanya kundirwadza kuti ndizoti inini ndizotsvaga nyaya kuti isvike pairi nhasi. Inyaya yekuti ndakafunga kuti saka murume uyu akadanana nemwana wangu akadanana neni sei zvabuda namai vacho izvi ndoda kuzvitsvaga kuti ndizvione. Ndopandakasarudza inini kuti aiwa ndege ndiende kudaro vabudise umboo hwavo vabudise umboo hwomwana then pochioneka kuti ndizvo here kuti mwana naamai unosanganisa ndichikwirira uyu. Koi maisanganisiwa makaroorwa. Munoona nyaya yamurikutaura amai yakanaka Stereki mwanangu yakutaura nyaya asi wakaita zvimwe chete zvakaita mwana wako. Iwewe wakadanana neuyu sokudanana kwakaita mwana wako naye. Dai mwana wako anga ari pano waitopiwa mhosva nemwana yekuteera kwaakadiwa. Dai ndiri kunyepera. Aiwa hazvitenderwi kuti uvhevhewo kaviri. Waifana kuzviziva sei wakaroorwa kare wadzokera mundima mune vana ndokusaka wanokirasha nemwana. Mwana anenge achiti ndisu tiri muresi. Hani ndizvo here? Amai vakaenda kare ava. Wanga uchiverengwa here panyaya dzokuvhevhewa? Naye anga achiverengwa here? Kusaka akudzokera futi kunoita competition nevana. Munozviziva kuti ukadzokera kunopinda muvaroora. Mukangodzokera mese muri pano munonopinda muvaroora kana muvana because muri kudzokera kwamukabva. So uri kutaura zvinhu uri kudzokorodza nyaya yako ndiwakazviparira nekuti wakaenda kuri kutambira vana, wakaenda kumahumbwe kwevana iwo wamunhu mukuru. Uri kuona nawo waakuripota kuti kumahumbwe kundakandiwa madhaka but iwewo ndiwo waenda kuri kutamba vana. Nhasi shumbu dzako iwe uri kubhoira kukunda mwana wako here? Kana takatarisa mwana ndaatorerwa murume ka zvichaita here? Pamwe vanga vakapromisana uyo achiti ndokutora oita mukadzi wechitu zvichabuda here? Amai vatanangira matare. Vakomana hongu mwanangu une shungu nazvo but wakazvibaya nerakagomara iwewe. Haubude mumba uchitaurira chiita chese chakaungana panapa kuti ini ndandaenda iko akadanana nini kunge usina munhu wakatozemberana naye ari papa. Muri kuita zvinhu zvine ngozi. Manzwa vana vangu. Nhasi it's just because iye murume uyu Mwari akamupinda. Haisi nyaya inoitwa pana vamwe varume. Munokonzeresa rufu, munokonzeresa kuurayana. Nyika iyi siirai vanhu vasina kuroorwa vafambe vakadaro. Kana vakaenda pachinhamba 4 kuri kutsika kwavo zvinotenderwa. Kwete akaroorwa kuti wodzokera futi wonoita crash neasina kuroorwa wobva wamhan'ara. Muri kuiona nyaya? Ndo yakaita Dorika. Dorika akarwadziwa nemwana cheta zvokuti dai pasina mwana ka aitogara akabuda dia. Asi akadanana nuyu achitodanana nuyu woza handina shoti wakaramba naye. Now zvinorevei manje? Which means Dorika kukwira kwaakaita Darika sabhuku vaivatombotaura vanhu vanga vakumberi kwekuda kuita murume nechi kana kuti vanga vatove murume nechi nemukadzi. Because zvinorwadza kuti munhu wandi kudanana naye udanana nemwana wangu but hauna munhu here. Now kana taakuenda pajudgment Dorika akati ndakwira da iwe ndanga kubvunza wakati chii? Svondo rakapera. Akati imi ndimunoziva yamama. Uyo akati imi ndimunoziva panyaya iyi. Ndarwadziwa Stereki ndabatikana nenyaya iyi. Haisi nyaya dai Dorika anga asina murume
ndaiti ndinayo iri open ani mainzi saka zvandiri kuda panapa iwe unobhadhara mbudzi kuneyo $50 wanzwa kutora mukadzi womunhu unobhadhara $50 kana uinayo izvozvibvisa yendo ndiende pane imwe chapter now uyu mukadzi uyu wamuri kuona anobhadharwa naDhorika uyu akatorerwa murume wanzwa zvandataura Dhorika achabhadhara uyu kutorera murume odzorera mari yaakabhadharwa neuyu yaaimupomera kuti uri kundinyepera kuti ndodana nemurume wako mari iyoyo with immediate effect inofanira kudzokera kuno uyu manzwaka opiwa mari yake oisa muhomwe oziva kuti right ndabata chikomba chemurume wangu right uyu ozobvisa mbudzi yekuenda kunoripa Dhorika manzwa masabhuku kana $50 yekuripa mwana wazinzwa iyo achakudzorera mari yako yese wakabhadhara mari $10 mupe toni vabereki varupo yatigarira sadi uno ipapo kutambidze wachenurwa mwanangu wapiwa mari yako naDhorika godo rako rokubhadhariswa pasina rabva ndizvoka right tumupa mbudzi yake tiri munomuka takatosiyane kunze muno mukoti une mari ipapo alright ndikukumbira weda vanhu vari mukapota muchikomenda nyaya dzimwe dzamunokomenda idzi munozopedzera muti mupurisa akashata achikuudza kuti zvidati mari pamunhu right ndapota iwewe uyo chipiwa $10 uyo idzoke kuno uyo womupa 50 right mwanangu wachenurwa naDhorika no hondo no godo mwana uyu akuchenurwa matare edu ndiye kuyanana nekuregererana ndizvoka now chakudiwa kufamba uchienda kumberi nemurume wako tanzwanana uyoyo haana munhu waari kubhadhara muvhima anga achivhima musango manzwaka anobhadhara ini nekuti anga achiziva kuti uyu mukadzi wouyo uyu achabhadhara ini bvisa mbudzi yangu iwe ndandawenzisa mari mambo ndinoitumira wotumira mbudzi yangu youya ndini chete ndinobhadhara ndaakuda kudzokera kwauri mwanangu nemukadzi wako chandakukumbira pano Dhorika kuenda kunogara pasi handitika uyuyu iwewe handidi kukuona futi kune uyu wanzisa zvandutaura kana foni yako handidi kuinzwa handidi kukuona kunzwa kuti wataurirana futi nemwana weuyu mese mukanyatsoteerera judgment yandapa ndeye reason yekuti Dhorikawo pache zvake ndofunga akutaurirai muno kuti ndanga ndisingazivi manzwa here wedhi iroro ribate iroro kuti uyu ari kudanana nemwana wangu ndizvoka right kana anga asingazivi kuratidza kuti chinhu changa ichiitwa muchimukutira ka ichi mumhepo machachiri saka nhasi Dhorika mwanangu mira nemba yako kana yanetsa imba iyi ndiye yaunofambira chete iri 1
zvanzifambira chimwe sedhongi raSimon ndizvoka. Kana kuri kuchigayo enda kuchigayo dzoke kumba. Wakafamba uchida kusunungurwa paimba yako asi wakafamba wrong mwanangu. Asi munhu wese waunofana kuudza nyaya dzemumba mako, especially vanhu makora uchimutaurira anenge achitoronga zano rekutokuparadzira futi imba yacho. Nhasi dai baba pasina kuti vakapindwa zvaona Mwari naye vanenge vari vese anga aparadza ndoupi wasiparadzira nokuti wataurira munhu asiri. Vanhu rume mazuva ano vakangoziva muzekezeke wemba vasiyana nevanhu vekudhara vaigaridziridza dzimba. Vanobva vati torai ininika yaparara yawedzera kubva paya payanga ichisemuka napo. Saka uri kuona kuti wakaenda uchibvunza zano but wakaenda ku the wrong person. Dai wakaenda kana kuti kwaSabhuku chaiko unobvunza zano, tinokutendera kuti enda unobvunza zano kana imba yanetsa. Sabhuku dedza murume wako ogarapo vokuyananisai motongwa mudzoreredzwa. Wapanzwa mwanangu? Mwanangu murume iwewe chengeta mudzimai wako handiti ka yauya mudare mangu haidzokorereke futi. Vandinotonga ina havadzokorori. Handisati ndambosangana nevanhu vandikatonga vakadzokorora futi. Naye zviripo naye maSabhuku ndo zvokupera izvi. Tanzwana nanga asi ndazouya nemamwe mashoko andavaonawo zvangu kuti ava vanawo nyaya dzavo dzese dzaimbotongwa dzese ndasigaende alright kwaSabhuku taranje manga musiko kweso ndanisiko inini chakaitika ndechekudai mambo nyaya iyoyi kundirwadza usaone kunyarara kudai zvekuti uzhu ndaitofunga kuti sewanhu waishanda wese aisvika pamba. alright haukoko takatopedza nako. So ndakataura takapedza ndikakupa mukana wokutaura ukapedza. Handiti ndakupa mukana here wauda kutondidzorera kumashure. Ini ndiri kutori kujudgment zvangu ndandarasika ndichingoti gaa. Chauri kutoti gaa ichocho hachichaita nokuti ndakupa mukana. Zvakanaka uyu ndataura naye iwe ndikataura newe ndikakupa mukana ukasataura. Iyi judgment kai kana ndapa judgment kuserukwa hakuna chinhu chiriko. It's a comment of judgment yekuti chienda unochengetana nemhuri yako hakuna chichadzokororeka futi cheuyu. Hakuna. NdekwaSabhuku kwamaiita izvozvo kuno ndikwamambo. Tanzwana nanga kwakatosiyana. Chienda unomuchengeta. Chandada chandinoda kutaurira chandadira pana Dhorika akauya panapa vati kuteerere maSabhuku. Ndakanzwa tsitsi ndikanzwa kubatikana. Mwana waye akati ndinozviziva kuti mambo munotaura munozviburitsa pachena zvese. Auya pano papasina vanhu mese mamusipepo. Zvikanziburitsai kana muchiburitsa zvinobuda zvangu ini ndazvibude kana zvani bhozi kuda kuchenura. Mukunzwa? Nokuti ndiri kurwadziwa. Ndozvakataura mwana. Akati ameno kuti murume wangu anoitambira sei. Ndikati no problem ndo basa rangu sedare. Kana wazvipira mwana wangu pachena imba iparara. Monzwa? Saka ndoda kuti Dhorika apedze nekukumbira ruregerero kumurume wake. Pamusoro imambo pamusoro idare. Ndinoda kutanga nekukumbira ruregerero kudare rose. Kune vandinyarira vose ndinoda kukumbira ruregerero kwavari. Asi chandichingoda kuti nyaya ibude pachena mweya wangu pone. Chechi2 ndokumbira ruregerero kumurume wangu nekumutadzira kwandaita. Ndakutenda mwanangu mazinzwa maSabhuku. Aigona kuzviena. Asi chandada haana kuda kuti nyadzi dzikunde rufu. Ndizvoka. Akati ipapo vanhu pacho ndida kusunungura. So wazviona iwe mwanangu. Chinangwa cheiwe wachiona. Dai ari mumwe aingonyarara kumba kwake uko izvo hawaizviziva izvi. Chienda uchifunga kuti uyu mukadzi akaita sei.
hongu akakutadzira asi chienda uchinofunga kuti uyu mukadzi akaita sei, which means mwana uyu akunotora road yeupenyu. Akatotaura kuti mambo yandandatora ndeyerufu iyi uyu manzwaka. Saka tiri kusunungura mwana kuti vasazviuraya vanhu vauye kumatare ndizoka ngozi kudara akuurayiwe munhu anosunungurwa. Iwewe zvawanga uchimufungira zvese zvimwe zvaanga achizvidya nazvo mwoyo haazokutaurira but zvinenge zvichimudya mwoyo manje kuti ari kunditi kudini. Yapera nyaya iyo, handidi kunzwa any word. Iwewe wanzwa zvandataura. Uyo asunungurwa ane imba yake. Tapedza ibva yenyu ipapo. Next. Eguru iya, ewe.